So this one is a very powerful testimony iri kubva kuna mukoma vedu vanotaura kuti ivo mushure mekunge varohwa nezvidhoma vakarwara nguva refu, asi varwara kudaro zvidhoma zvezvi zvakatanga kukonzeresa kuti pese pavakazvenge vakuendeswa kuzvipatara vatange kudiagonizwa nechirwere chisiriri chosvika paextent yekuti vakazenge vakuda kuitwa operation, asi vanotenda Mwari kuti havana kukwanisa kuita se vanokwanisa kuitwa operation iyoyo. Vabudiswa muchipatara vakazotanga kufamba. Vari mukufamba kudaro vakaenda kune imwe n'anga iyi vari muprocess yekubatsirwa nen'anga iyi. Mukoma vanotaura kuti vakaona sekuru baba vamai vakapfeka pafesi yen'anga yaivabatsira live and direct. Zvakazotanga kuitika kumberi uko zvaityisa. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazimu Untold Stories mandokugirira nyaya dzakasiyana-siyana kumakona ese enyika. Nyaya dzekuti mukadzinzwa mega you can't believe it kuti nyaya dzemachokwadi, but kune kwazvakaitika they know kuti mahorror stories aya ainge ari mawani chaiyo. Nyaya yedu inobva kuna mukoma vanobva kumasvingo vanonyatsotsanangura kubva kwavakaita vabva mukurohwa nezvidhoma vachizobatsirwa vachizosevhwa naMwari neproblem yavaisangana nayo yekuona pornography vachita addiction. Vasiri kuziva kuti no, this is not just a mere addiction but there is a spiritual wife behind. Hatinoda kukupedzerai nguva, handika ndoda kuti munyatsonzwa kuti nyaya yamukoma ava yakafamba sei, chii chakaitika, chii chakatora nzvimbo. Makasimba here vakateerera paSlick Media TV. Ene ndisati ndapinda munyaya yangu ndinoda kungokuudzai mese makateerera nemi muchazoteerera kuti Jesus Christ is the only way, the truth and the life, and no one goes to the Father except through Jesus. Gorera 2013 ndandiri grade 7 panonzi paRunyararo Primary School mumasvingo. So zvakaitika ndizvo ndakamuka makuseni ndichitoenda kuchikoro. So but pandakamuka ndatopfeka ndichiti rega ndiende kuchikoro handiti. Ndakabva ndainzwa kuti musoro wangu uri kutema zvakanyanya. Musoro wangu uri kutema. So ndakabva ndaudza mai vangu, asi moms musoro wangu uri kutema. Ungondiona wangu ungoenda kuchikoro. Vati it's okay, but nangu kangu ningoinda maybe musoro wangu uchanaka. Ndoenda kuchikoro bye. Ndatonogara muclass. Ndofunga after something like an hour and a half. Ndakabva ndazoti musoro wangu uri kutorwadza. So ndakabva ndaudza medium vaindidzidzisa panguva iyoyo. Medium vakati mukomana kana uchinzwa kudaroka enda kumba. Tinozonzwa kuti zvakamira sei afterwards. Ndinouya petu ndadzoka padeni. Ko mukomana haufa moms muchembere anga ari mbuya mai vamai vangu. So vanzi mukomana wadzoka kuchikoro chii chiri kunetsa. Asi nemusika wavo waita ngati aiwa kana musoro wandasiya ndakuudza iwewe musoro uri kutorwadza zvitori serious. So after 3 days ndanda kuti kana ndakunorara ndaudza mai vangu kuti but moms ndakarara kudai, so ndokumbira kuti munonditorera ma-ice blocks mufridge because zvandiri kunzwa panapa hazviti ndiri kunzwa musoro wangu uri kutema zvakanyanyisa. So ndobva vatoti it's okay, rega tikupe ma-ice blocks ari kubuda nemvura yacho. And uone pandainorara ndati after chinguva ndaimuka ndaita ma-ice blocks ekutsenga, ma-ice blocks as you know it, ma-ice blocks ndaita ekutsenga chaiko. And mvura ndaita yekumwa yekudutira, mvura yemufiriji yacho era yekudutira. So ndofunga takati one day ndichingomwa these cold things manheru, 2 days ndichingodaro ndichanyatsozva kuti izuva ripi, but ndangofungidza kuti about the 3rd day handiti.
So ndakatorwa mubedroom mandairara, ndatouya hangu kubath. At grade 7 guys, ndanda kutogezesewa namai vangu chavo vanga kutondigezesa because situation yanga iri worse. So ndakugeza manje ndandakuudza mai vangu, mai muri kundigezesa yanyuka, asi ndiri kunzwa kuti panapa chando chiri kundipinda chakanyanyisa. Ndiri kunzwa chando chakanyanyisa mai. So mai vangu semunhu wenyama, munhu anenge ane hasha, ndogara ndichikuudza every time kuti usarara uchimwa ma-ice blocks nemvura inotonhora. Hanona zvandinogara ndichikuudza, kweunonwire mvura inotonhora nema-ice blocks. Aiwa momzi, ndiri kunzwa chando chiri kundipinda mumuviri mangu, hakusi kuti ndiri kuda. So ndofunga pakangoita something like ndingoti around 10 seconds tichita kakaridzana kudai. So out of nowhere ndakangova mumuviri wangu ngoti ndakawa imwe force. Kana ndichiti force I mean a very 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 great force ichindirova pamuviri, ende pamuviri yakandirova left side. So ndakangova kuti ndakaridza mhere yekuti my next door neighbors akazvinzwa, zvokuti neighbor wangu 1, sekuru vanogara panext pangu, vakabva vati kwewe mukomana, ivo vakatoshamisika, ko mukomana aridza mhere kudai so, ko chambonyanya kunetsa chii? Zvino pandakazoudziwa sekuru vavo vakazama kuti vajambe pafence vauye, ndibva vakonewa. Vambozama kuti ko chii chiri kunetsa? But havana zvavakakwanisa kuita. Mai vangu vakabva vatanga kuchema, vatonda ko mwana wangu chichaitika, ndiri kumugezesa ndiri pano, asi akutoridza ime ndiri kunasa kuti mwana wayo akutorwadziwa, akutochema. So mbuya vangu vaiva musitting, mbuya ndobva vauya vakati so mbuya vakatoyawo vane hasha, ko nhaiwe mai Brian, ko uri kuroverei mwana? Unoziva mwana wayo anorwara, uri kuroverei mwana? Vanga vasati vaona kuti ndiri mubath, ndakatorara nditi ndandova pasi ndatodonha. So mbuya vati kwewe nhai mai Brian, uri kuroverei mwana? Ko mwana wayo handakudza ari kunzwa musoro here ende ari kupinda nechando. Saka mbuya vangu vakazwa kuti mai vangu vari kutochemawo, ndipo vakazobatanidza kuti panapa but there's something big. So uyu manje mbuya vangu vaona kuti mai vangu vari kuchema, vakabva vazwa no, panasa something wrong. So vakabva vaswedera kubath kwandaigezera, ndobva vaona mukomana adori pasi, akadori kuti akadoshama ndavabagwe, kanchibagwe I mean birthday suit, ndavabagwe. So ruoko rwangu rwanga rwatofonyoka zvaizvo kuti ruoko ruri straight, handiti that your forearm kati your fist inouya kushoulder kuratidza waremara, ende gumbo rangu rekuleft handiti ranga ratoratidza risisina simba, sechinhu changa charohwa neforce, especially kana itori spiritual force handiti. So mbuya vangu vakabva vatonda nyaya iyi yatoshata. Saka vakabva vamanya kukitchen, ndobva vangontorawo munyu, handichazi ndiwo magodoka kuti just fine salt, ndobva vatanga kundikwizira, vachindikwizira handiti. At that time I wasn't born again, ndasanda ndakubheliva muna Jesu, ndaiziva kuna Mwari, ndaiziva kuna Jesu, but ndasanda accepta Christ as personal Lord and Savior, ndasanda ndava born again. But ndakangoti aiwa, musanyanya kuchema, musanyanya kurwadziwa, ndiri fine, I'm very okay. Because ruoko rwangu rwanga sinaro simba, ndanga ndori stretch to the normal standard negumbo rangu, asi ndasingachakwanisi kufamba, ndasingachakwanisi kushandisa left hand. So tamanya iri kumasvingo General Hospital, ndatosvika muya handiti ndadreswa ndatoadmitwa. But chaitika manje nchekuti mai vangu vanga vapererwa, ko chii chaitika? Kana paipai panenge pachinzi zvidhoma zvinorova munhu handiti,
Guys, let me tell you something. Zvidhoma for sure zvinokurova. Usafe wakanyeperwa. Zvidhoma zvino exist ende zvidhoma zvinokwanisa kutumirwa zvigokurova. Inyasha dzaMwari kuti ndizokupai testimony nyika iyi. Ndiri kurarama. Inyasha dzaMwari. Vedo zvidhoma zvinokurova zvokuti kana kuri kuti Mwari havana alright. Kana kuri kuti maybe hausi that protected kana kuti maybe Mwari vangoti nguva yako yakwana, maybe midzimu yako haina kusimba. Vedo unokwanisa kurohwa nechidhoma ugofira ipapo. Unofira ipapo kuti ungorara utongoti zi. Kana uchipfiza ukazobuda furo, kana uchida ropa mumaziso munzeve handizivi, asi chidhoma chinogona kukurovera ipapo ugofa. Zvigotovharana. Let me move on. So randiti manheru that day randakano admitwa muMasvingo hospital. Vedo life is spiritual. Vedo gamuchira Jesu chiri nenguva, because unokwanisa kuenda usina kana kufungira. Jesu Kristu ndiye muponesi wedu tose. So manheru asvika manje. Manheru asvika paya. Handizivi kana mizi yako unonzi kupfiza, so kupfiza kana anonzi mafitsi. Zvinhu zvandakagozvagwa ndisina kana kumbosangana nazvo. Iko kupfiza kana mafitsi ka ndaimaita. Ende mafitsi airwadza veduwe. Mafitsi airwadza. So sickness yangu yakabva yatora attention even yemanesi aiva muwadhi umomo, zvokuti vese vakabva vaungana around me vatanga kunamata, because for sure vaitoona uyu mukomana uyu ka tikaramba takamudai so for sure ari pama1. Uyu mukomana ari pama1 akanyanyisa. So ndademba kuti after kana around 4 minutes 5 minutes mafits aya aibva astopa. So since sickness yangu ini illness yangu yabata attention yose ka, even doctor vaishandamo vakabva vatonotifyiwa kuti tine mukomana ari very very sick panapo, anotoda immediate attention. Okay. So doctor vaya vadaniwa nditi vakabva vauya vaita matesta vakaita ndobva saka kuti you know kuti demons can be manipulative anditi. However, so doctor vakabva vati hanzi mukomana ane meningitis. The medical terms, I hope they know, I believe they know this, meningitis. So zvadaro mai vangu vanga vateerera anditi, and of which bamukuru wangu murume wemukoma wamai guru wangu, murume wemukoma wasisi wamai vangu is a medical doctor. So vakabva vafonerwa, so pavakangonzwa kuti it's meningitis vakabva vati no doctor please, ndinokumbirawo kuti musatombobata anything pamwana iye, regai henyu akadaro, musatombomubata, musatomboita anything. It's okay. Ndakabva ndangofita hangu at that time, ndobva ndadzokera pabed, mafitsi aya yanga apera, asi kurwadzwa ndairwadziwa. Andofunga munhu wega aiuya achindoona aitongowa tsitsi, so ainzwa tsitsi kuti kochiitika kumwana uyu. Anyways, ngatiende mberi nenyaya. So because doctor uya nditi wemuMasvingo General anga ataura hanzi meningitis, amene vakabva vaita macalls kuparire Nyatwa hospital in Harare. So vaita macalls yayo akabva aacceptiwa. That's fine, aacceptiwa kudaro. And then there's a day ndakangozunza wangu mukomana ka iwe chika tichikubvisa pabhedha wakutoenda wakutotransferiwa kuenda kuparire Nyatwa. Tiri muambulance. I remember ambulance yanga yakati zii, hakuna aitaura nemumwe. For sure hakuna aitaura nemumwe. Chokwadi ndakangozonda kutosumudziwa tasvikira paparire Nyatwa, ndakutosumudzwa ndoswa pastretcher, ndakutopushiwa ndakutoiswa muparire Nyatwa,
Tanoza unonzi anzi PEDS here, PAEDS. Was it PEDS 40 or 30 achazivi. So ndanga ndachingopinda mu Perinatal Hospital. Ndatomanyiswa kumawards. At that time anga mawards evana. So tasvika paya pa Perinatal paya. Ndato admit. Bamukuru wangu who is a doctor. Vakabva vambozodzoka vakambonditora muhospital anyazi maybe ndisati ndasvika muPerinatal vakabva vambonditora sora ndanyatsorangarira asi just follow please. Vakabva vambonditora vavaenda neni ku CT scan anditi so mu CT scan meme vakabva vaenda ndobva vatoona kuti uyu mukomana atori in serious condition because zvaitika ipapo manje kwainzi mukomana aita urwa mu brain dzake kaita urwa in your brain so because vakaita scan and scan iro raitoratidza kuti for sure mukomana ane urwa mu brain hatizi zvaitika sei we don't know. So effect tiri mu CT scan pandainoskaniwa kuti vaone results ndakatanga kufita zvanaimboita kuMasvingo General Hospital ndakatanga kufita nditi ndiri pabed reya rekuti wauda kuti uskaniwe kuti musoro mako mune chii. Ndakafita zvokuti even mai guru vangu vakatanga kuchema. Ndakafita zvokuti even little cousin kangu mwana wamai guru vangu nditi akatombobvunza mai nai moms asi mukoma Brian vakuda kufa kai pari munongoza vanhu vakuru kuti iwe nyarara mani we because for sure that situation was very bad. It was very very bad. Pakazosvika time yekunzi uyu mukomana uyu manje ava kufanira kuti apinde mu theater. Mu theater umu ndomava kufanira kunoitwa operation yemusoro wake because ane urwa mu brain. Anditi ndoti muonewo simba raMwari. Ndofunga about something like about 5 minutes pasvika varume vanosunda avanzi machiyaya stretcher bed unokwanisa kupusha rei vakundipusha paipai ndarisa pabed vakundipusha kuti nani ku theater. So ku theater manje takabva tanoiswa pakontra since imi manditi since imi mukati muchine munhu ari kushandwa imi muchimbomirai panapa timbodhila nemunhu ari mu theater. Ndofa takamira about 3-4 hours 3-4 kana udzazowandi dzadziri 5 hours takangomira panze pe theater. So pakabva buda someone hanzi ndi doctor yavo ndi whoever akabva buda mu theater meme ndobva uya kwatiri kuna medium ndimune mwana wepana kanzi komakamirira mwana ari kufanira kupinda anga akapiwa appointment kuti apinde mu theater makuseni kuti aoperatwe. Vanoti zita rake ndiani kanzi ndi Brian. Alright fine nganitarise palist rangu remapatients ari kufanira kunge achiuya kuno kuward kuno ku theater. Kanzi alright fine it's okay. So doctor whoever itarisa akabva tarisa uyirangu akabva tarisa list revanhu vaifanira kupinda mu theater at that day asi nekuda kwesimba raMwari handiti nekuda the mercy and the grace of God at that time zita rangu rakashayikwa palist iroro. Zita rangu rakashayikwa palist revanhu vaifanira kuenda mu theater kunooperatwa kana kuti kunoitwa whatever. Zita rangu rakashayikwa. Fast forward again ndakabva ndadischargwa alright even ndadischargwa mu Perinatal Hospital. So ndakabva ndanzi mukomana ngadi ngadzoke padheni but ndazi ndidzoke padheni kudaro handiti sekuru manje kune vamwezve sekuru hanzvadzi yamai vangu ava ndi hanzvadzi yamai vangu bude ndibudewo same womb same father handiti sekuru vangu vaifambawo nemukadzi wavo
So vakabva vanzi mukomana uyu achibuda muchipatara maari kubuda, make sure by all means, by any means, shandisa simba renyu rose kuti mukomana uyu asatombofa aenda kumba kwaaigara kwaakarovegwa nezvidhoma kwekwe. Ngaasatombodzokeera koko, ngaaende somewhere, ngaasadzokera kwaakarovegwa nezvidhoma. So let me go back again. So ndisati manje ndazoadmitwa kuti ndaenda kuMasvingo General Hospital, mai vangu vakabva vambofamba neni vavaenda kune imwe nzvimbo amene kwaNkundu wanyaziya vaishi. So ndakabva nabatsirwa tikanzi mwari kuti mwana uyu manje mwana uyu akapotsewa, kachiti kupotsewa akaroiwa. So kuroiwa uko handiti inangu zvondizokwanisa kumurapa urwere urwu hwandikurira inini handizvigoni, asi kuti zamai kumbodii kumbofamba. That's fine, vaivati havadii havazvigoni, regai ndimbofamba. Asi kuti mukufamba umo mukaregai ndimbozama kumboona ndingadii, ndingatsvaka munhu anokwanisa kumubatsira ndiri kuno, because mukarega mwana uyu akadai so, uyu mwana uyu ari kufa. Zvirehwa inini, uyu mwana uyu ari kufa kana mukaenda naye kuhospital asi mukasafamba zvemweya, uyu mwana uyu ari kufa. However, iyi information ina ndasiyira, handizvo hanzi mukomana asi kukwanisa kudzoka pamba pakaroiwa nezvidhoma ngaende. So ndakabva ndaenda kumba kwambuya. Mbuya vanga vari munin'ina wamai vamai vangu, anga ari mainini vamai vangu, munin'ina wamai vamai vangu, ndokwana ndambanogara ukoko. So after some time manje ndakabva ndazodzoka pamba uyu manje ndakabva ndazodzoka pamba pambuya vangu, mai vamai vangu, pandakarovegwa paipai handi pandakazodzoka. So manje imwe information again, pane manext door neighbors handiti. So pana vamwe mai vaigara panext page vainzi Maitinashi. So vakabva vatiti ive taibatsirana because vaimbouyawo nemapills nedzimwewo mishonga kuti ndikwanise kumwa, ndikwanise kurecover. So asi vakuri-explaina manjeka vaiti iwe mukomana, vaiti even my bride, ndinoti kana ndichibva kumba kwangu ndichiuya kuno panext papa mumba menyu ndinenge ndichiwa hana yangu ichirova zvisingaiti, handizivi chii chaichitika, hana yangu inenge ichirova zvakanyanyisa. At the same time muroja aigara pamba paMaitinashe ipapo, because ona Maitinashe ndovanga vari malandlord. Muroja aigara pamba paMaitinashe ipapo akambouya futi again, ndobva auya vari mbuya vabride, ndinonzwa kuti infact ndine dzimwe hopewo dzandakarota. It's like pane munhu aiataka mwana wenyu uyu, asi munhu iyeye anga ari wechikadzi, handiziwo vamwe zvinorevei. Saka aiwo munongoonawo nyaya yacho. However, since ndadzoka padheni apa handaudzwa kuna sekuru hanzvadzi yamai vangu buda ndibudewo handiti, ndovanga wafonebwa. Sekuru vangu that time vaitogara vaiva kuSouth Africa. So pavakanzwa kuti mukomana muzukuru ari kurwara vakabva vatokwira kuSouth Africa, ndobva vatoya muMasvingo. So Masvingo bva vasvika vanzi mukomana atosumuka atoenda kuHarare. So vabva vatirira vakamboniteverawo kuHarare. At that time ndorongara sekuru vangu, ndakaona sekuru vangu vachichema kubuda musodzi, kuchema chaiko chaiko, because situation it was very bad. I mean, it was critically bad. It was very bad. However, ngadzoke panyaya. So manje sekuru wangu munhu wanga kuzivawo zvekuti life is spiritual ways handiti. So vakabva vanotsvakawo munhu aiziva nezvemweya. In this case changa chiri zvechivanhu izvozvo. Patsvakwa munhu wechivanhu paipai.
vabva vamuwana. So chanorangarira nchekuti munhu wechivanhu auya, takabva tangogara iri musitting room medu. So musitting room medu I hope kune vanhu vaya out there, I know kuti kune vanhu vaya vanoti hanzi aya kune maprofita enhema anokwanisa kudzura zvinhu mumwiri wemunhu. I know for everything original there's a fake, but guys, those things are very very true, 100% real. Kune vanhu vekuti vanokwanisa kuti anobata nyama yako anditi aibata oita sekuikwiza zvingakurwadza ukakurwadza mbichana odzura something chiri munyama dzako. Those things are 100% real. So mune wechivanhu akabva auya tobva andidzura. At that time ndorangara ndakadzugwa zvinhu 2. Pakadzugwa zino, ndainga iro izino iro, ende zino iroro raiva nekamwe kaspoti so pakati pezino ine cross sectional area pakati pezino handiti paiva nespoti yered. So uya wechivanhu uya akabva aidonzi sekuru Jasi akabva amaona spoti yered pazino iro handiti. Spoti yered iyo inoreva kuti kushayiwa ropa kwaita handiti zino iri ndo raimwa ropa rake, sezvo imaita hanzi aishayiwa even vaiti pamaita kuti ari kupera ropa zino iri ndo raimwa ropa rake. I remember zvakabviswa zviri 2 chimwe chacho changu chakadii but hancharangari chakanzi kudii, asi zino iri ndoranzi raimwa ropa. Asi kuti sezvo ndabvisa zviri panapa patoriwo nedzimwewo nyaya dzapo, ende namwe ndabvisa kudai so mwana uyu ndinofanira kudii kumubatsira again. That's fine. So vakabva vatobhadhara munhu wechivanhu yauya wake, vamubhadhara ndobva adzoka manheru. And of which that time inini ndandakatorara zuva iroro ndandakarara. So ndofunga around midnight, around kuzve 11-12 ndakatanga kungwa mumba mese mumba muno mune mutsindo, mune munhu ari kumanya, mune munhu vanhu vari kurovana or something. So ndakabva ndamuka manje. So pandakamuka manje ndakabva ndaona uya wandachite sekuru Jasi uya sekuru Jasi vaya vakabva pandakamuka ndichigara vakabva vapinda muroom mangu. So however ndichionera sona kuti ava ndisekuru Jasi ende hembe dzavakapfeka ndo hembe dzavaya vakapfeka kuti vazotibatsira. Fesi yandakaona ipapo kufesi yasekuru Jasi yanga iri fesi yababa vamai vangu. Baba vamai vangu vakafa 2004 I believe. Fesi yababa vamai vangu ndo yandakaona yakapfeka pana sekuru Jasi, uyo munhu anda zvechivanhu aizotibatsira. So because ndiri mubedroom riya randaimwa mvura inotonhora nema-ice blocks ndiri yayi. So handandamuka ndagara. So uya sekuru Jasi pavakapinda ndichiona kuti sekuru iyo fesi ifesi yasekuru vababa vamai vangu. Vakabva sekuru Jasi vakabva vaita sevapfugama kudai so vatanga kukambaira vachiuya towards me. So takabva tasvika pakuti tava face to face manje. Ndakavatarisa, handisi kuti hana yangu haina kumborova nei, handisi kuti handina kumbovhunduka nei, handisi kuti chii. But takaramba takatarisana. Tatarisana kudaro uyu takabva tangotarisana face to face ndobva vaita sevachedha vachidzokera soro raya so vasumuka. So vasumuka kudaroka ndakabva ndaona vangari mai guru vangu, mukoma wamai vangu, vamwewo mukoma wamai vangu, mai guru vangu
vaitomwaya mvura kuti kuna sekuru Jasi, because changa chaitika up at this time yanga rinye I believe handizivi kamwe zvakunonzi kuuka, zvero unohaka mweya uri panzvimbo unohaka mweya uri pamunhu. Ehe, ndo zvanga zvaitika izvozvo. So tona maiguru vangu vari kumwaya sekuru Jasi, because ndasandaziva kuti sekuru Jasi vanga vauka, vanga vahakwa nemweya yawe. So vaiti vakati mwai vocheda votiza, because vanga vaudzwa kuti kana ndapfekwa nemweya uyu usandirega ndichikubata, 1. Chechitwo, usandibata ende usandiregazve ndichiuya padhuze newe, because ndakapfekwa nemweya. Because vanhu vanoziva kuti you can die in the process yekubatsira someone. Anditi. So ndoona vanangokakaridzana. So pakazosvika nguva yekuti now uyawe ahakwa mweya, uyawe anga ahaka mweya, sekuru Jasi vaiva yanditi vakabva vatanga kutaura, because mvura yayo handi inenge yanamatirwa here, inenge ichikushiwa here. So kwakabva kwanzi madhimoni aya akabva atanga kutaura manje pazvanzi kweme ndimewanani. In fact ndichiri ndakagara mubhedhumu rambuya vangu here, kuseri kwebhedhumu rambuya vangu kune imwe room again, pakatovhagwa apo, separate room. Ndaimboudza vanhu vandogara navo, vanambuya namama nemakazini, imi ndiri kunzwa kuti kuseri ukoka kune dhoo ravhurwa. Kuti konokuti kune dhoo ravhurwa sei titega tiri mumba munomu. Handiti were uri kuona here kuti uyu hausi kuona here kuti tisitega tiri munomba. Aiwa, ndiri kuzvinzwa ini kuti tese tinogara panapa tiri muno musiti, asi ndanzwa dhoo rekuspeya kwedu kuseri richivhurwa. Vanoti unopenga iwe. However, so kachidzoka panyaya uye sekuru Jasi vari kumwaiwa mvura dziya dzavanamatira, because munhu anouka zvazvokuhaka mweya zvezvi. So vakabva vatanga kutaura zvakanzi ini akabva ndinonzi Bangwela, vanonzi muri vangani zvakanzi 35. So kwanzi 35 kudaro, vanzi ko ivo noti muri 5, ko vamwe vaindepi? Zvikanzi pamatanga kumwaya mvura dzenyu idzi vamwe vabva vatiza. Vatiza vachidibira handizivi. Zvazi kwematumwangani panapa hachina kuda kutaura, chakaramba kutaura, asi chakabva changotiti hanzi namai vedu huyai nenyama kuno, musadzoka musina nyama. Zvakanzi kwemi chiendai ka, because nyama yacho hapana. Nyama yamuti muda nyama ndipi? Zvakanzi isu kuti tidzokere tisina nyama hazviti, because mai vedu vanotirova. Panapa hapana nyama. So vakabva vatanga kumwaya mvura, zvafamba paya. So vamwaya mvura chakabva chazoita violent chidhimoni chaiche, ndobva chatanga kudzingirira sekuru vangu, handinonzi mai vangu iyaiya, ndobva vatanga kudzingirira sekuru. So sekuru vangu ane spidiyozve, vakabva vatiza. So vatiza kudaro handiti vakabva vangozonyangarikawo mustreet mo. So sekuru vangu vakabva vazodzoka, sekuru vangu handinonzi mai vangu, vakabva vazodzoka late, asi manheru yayo dawn. So vakabva vazodzoka, ende of which sekuru Jasi vaiva munhu andazvichi vanhu anobatsira anga ava normal manje. Ndofunga at this time it was around 3 or 3 a.m. So handizi semunhu anoona pamwe akabva ati pane mupopo uri pamba penyu, pamberi peimbapo, regai tichere mupopo uyu. Pasati pemupopo regai tichere papo, pane something chiripo. So pakabva pacherwa handiti
pane imwe something handisi chachiri chii ichocho chachakasika kuti rebe mbijana chachakasungirirwa jira rered chachi chachakachererwa pasi pemupopo ende chinhu chakachererwa vaiti chakaiswa years back ndiri mwana mudoko doko because vanga vaudzwa nemwe ng'anga yega panext inzanzi panapa pacharohwa nemheni saka regai tivige zvinhu izvi panapa kuitira kuti pasarohwa nemheni saka sevanhuwo vaingodawo kuti vazviprotect but cherera henyu ipapo however rakadzoke panyaya so chisinje yavo chakabva chabudiswa chapisiwa bva zvavharana so vapisa daro vakabva vasosera zvavakaita padheni bhandu ranga rachizonzi anoona zvidhoma zviya zvichadzinga zviya ndotozvona zvitori panze kurodhi uko ende zviri kurodhi zvakatomira zvakatarira kudaro zviri kuronga kuti tiri kuda kudzoka futi round 2 tiri kudzoka zviri kuti kuround 2 so zvadaro vakabva vandirapa because vakabva vadzinga zvidhoma zviya vakabva vadzinga mazvidhoma madhimoni whatever zvakabva zvabaya because uye akabva abatira paakabatira vadi so however takabva tanati hongu uyu aribatsira asi regai titsvake someone futi anobatsira again so uye uyu anobatsira manje vamwe wechi2 sekuru vechi2 vechivanhu vakabva vauya vakabva vatsvakwa vabva vauya handiti so vakabva vauya pangoti mwana kudii torai jecha torai Bethlehem spirit torai fodya I mean dhirihora chaizvo torai dhirihora saka hanzi jecha mvura spirit dhirihora nemunyu wematombo handiti asi mvura yamushandisa inenge iri mvura inenge yaboila yaboila moirega yombodzikira mbijana to a point yekuti yava home kudaro mobva mazotanga kudii kutova mukomana so ndatovewa ndofunga takaita around 4 days or to 8 days somewhere there ndichitovewa so there was a day kuti handiti zvidhoma zvaenda kurapiwa ndarapiwa ndadzubwa zvofanira kudzubwa mumuviri handiti now ndava free but ndiri free kudaroka ndakabva rimwe zuva mai vangu vaingogadzirawo sitting room musitting kutsvara kukorobha kushaya nestuff so vakabva vasunda masofa because vanga vamboita mazuva vachindigezesa neremedi yatatapuwa yedhirihora spirit mvura inodziya nefodya madhirihora nemunyu wematombo vatanga kungonikwiza vachinditova so ndakabva ndati ndoda kumbosumukawo ndimbofamba because ndasingatofambika zvaro manje ndakabva ani mai vangu vari kugadzira mumba ndaimbosumuka ndimbofamba-fambawo so ndakabva ndangosimuka ndambotoyewa ndakabva ndangoti 1 step ndakabatira kumadziro 2 step 3 step saka ndakabva ita kutofamba kai asi kudarika raka ndimbofamba pasina kubatira pamadziro anything so ndakabva ndati 1 step 2 3 4 5 kaona zvinhu zvakutoshanda kaizvo so mai vangu vakabva kuti mwana wangu apora akutofamba kauya so vakabva kuti sekuru vachireva hanzvadzi yavo sekuru bharani akufamba so sekuru vanga vakarara mubhedroom yamai ndaimborarama yamai ndovakati imi muri kuti mukomana uyu ari kufamba zvikanzi mukomana ari kufamba so sekuru vakabva vati pengenupengu vakabva vapengenuka vachimuka handiti vachinanga musitting so vakabva vati Brian muzukuru wakufamba so vakabva vafara vandisumudza vachifara mukomana une situation yanga ari mukomana akufamba sekuru ndakudofamba kaini sekuru ndakudofamba but kufamba kwandaita uku handiti ndanda kutoita zvakuti vakabva vanonditsvakira mudonzvo chaiwo tsvimbo because ndasana ndanyatsokufa ndanda kutofamba zvemwana achangodzidzira zvezve kuti 1 step 2 step 3 step handiti
So anofanira ndakatomboita chinguva ndichifamba nemudonzvo, even kuchikoro ndanda kutofamba nemudonzvo ndichienda nekudzoka ndichienda nekudzoka. Even mafriends angu maclassmates aimbouya achindiona, aitongouya achindiona nditori nemudonzvo. So ndakabva ndasvika panguva yekuti ndakuda kuenda kuchikoro. Ende kuchikoro kwakatonzi handichadorohwi because asi munhu amborwara, vanga kuti achadomurovi. But semunhu anga ane shungu dzekuti ndoda kudii, ndoda kupora ndizoye back to normal. Ndakabva ndati because medhembo aindidzidza vaiti kana ukakonewa hafu vairova. So ndakabva ndakonewa vati vakonewa sumukai. Ndibva varonditi vakati vakonewa sumukai, bva tasumuka tese. Zvakanzi iwe akogara pasi because wahorohwi. Manati medhembo kana ndakonewaka ndirovei, haisi problem. So mumwe mukomana anga ari panext manje classmate vari iwe shamwari wadii wagara pasi, usarohwa since uchirwara, shandisa advantage. Ndibva ndakuti maya haisi problem. Pandakarohwa ndakagwadziwa imi semunhu uya anga abva wanga ane nguva wakamuviri usingashandi. Ndakagwadziwa. But however nekufamba kwenguva ndakabva ndaita ndichirikavha because chachakuitika ngechekuti kwakwato mai vangu vanga vatombotaurira navo nevemunharaunda nevekuchechi. So vamwe maivo vekuchechi vanzi mai Peter, so vakabva vatongoti alright ndine lingi rekuti ndokutsvakira wheelchair. Ndikati ari pawheelchair ndiri kubaya pawheelchair. But handisi kuti wheelchair iyoyo vakabva vazoishayiwa here owa, handisi chichakaitika, asi wheelchair haina kuzouya. So ndakati ari pawheelchair handidi. So ndandakuita zvokuti ndikatsika left yangu ndo yanga yaremara. So ndikatsika na right, left ndaita zvokuipotsera kumberi, so kuita kupotsera gumbo zvaita kuti handi gumbo rako richanyatsoshanda plus rangu wa weak. So unoita zvokurifoseredza kuti ndiende mberi, ndokufamba kwandida kuita. Zviya zvemwana chakutanga kudzidzira kufamba zviya. So from there pandakatanga kufamba mbijana. So again mai vangu vakabva vangoudziwawo neuyu nevamwewo mama vaigara munharaunda medu paeffect paopposite, madzimba dziri kuopposite dzimba dzedu. Pamwe ndine vamwewo sekuru vanoziva vanogara paSiski, because ndiri mumasvingo handiti, vanogara kwaSiski muna first pabooster. So handi munobatsirwa. It's okay, handi taenda. Tatosvika vai pasekuru vaita zvavaita. Ndakanzwa kiti dzichichema. Infact even padhini pangu manheru chaiwo ndakarara, tainzwa kiti dzichichema. Hamunozwa kiti inochema semwana muchechi, kiti chaiwo inochema semwana muchechi. Saka kiti apa ndipamba kwete kwasekuru pamba. Tangu achingoshamisa, why is it that every night tiri kunzwa kiti dzichichema sevana vachechi? And of which, why is it that tiri kuchema sevana vachechi asi pane munhu ari kurwara panopamba? Why dzichidaro tasingazivi? So taenda kuya manje kwasekuru vave takanzwa kiti dzichichema. So sekuru vave vabva vasvikirwa, amene zvemasvikiro zvechivanhu zvezve, vakabva vati munati kudii, mwana mwamunayo ngaamboenda kumusha kwake kwa baba vake, because inini handina kukura nababa vangu, because baba vangu ndakavaona ka1 since I was born. Baba vangu ndakavaona ka1. So ndakabva mwana uyu imbomuendesa kuna dii, of which at that time ndandine 13 years, because baba vangu ndakazoona ndava ne 22 years ndipo ndakazovaona, ndakangovaona ka1 and hatinambozoonana futi. So vakanzi mwana uyu ngaaende, ngamboenda kumusha kwake, because it's like vadzimu vake vari kumudana kumusha, vari kuti ngambouyawo amboona kumba kwaari uko kusango, ngauye amboonawo kumba timutambire aonekwewo nevamwe vake, because baba vangu vakandiramba ichiri nhumbu handiti, vandiramba ichiri nhumbu kudaro. Hama vangu vakabva tongotanga kundochengetawo, baba vangu vaitawo zvavaitawo somewhere.
ndobva zvangofamba zvakadaro. And to add to that, handiti, it's like baba vangu, information yandakazonzwa at this day and age, ndava ne26, ndakufamba-fambawo ndapengenuka. It's like baba vangu vanga vakaromba, handiti. And besides baba vangu vakaromba, it's like mubloodline rangu, mudzinza mangu, vana baba vababa vanga vakamboti zvaiita vakadzi vakawanda, ende vakadzi vaona kuvaroora. Warega kuroora munhu uya ofira mudzinza renyu pamba pasekuru vavo. So munhu uya anozogona kuzomuka vangozi, handiti. So amuka vangozi, vaya vanozwa zveuroyi vanobva vazobata mweya uya, vabata mweya uya vozoti iye ikatise mweya uya hapana nhingi kuti ushandisa munhu uyu semurume wako and stuff, handiti. However, reka ndidzokere panyaya iya, forgive me. So kwanzi mukomana uyu ngamboenda kumusha kwake, ngambonoona vana, ngamboacceptwa nevadzimu vake, just kungotsika pamba pasekuru vake nambuya vake, kumba kwababa vake, zvomubatsira. Fast forward, ndandarecover, ndanda kufamba, ndatosvika uyu manje, ndatosvika hangu paChibitenov. Saka blaz vangu manje, this is a half brother. Ndoyanga first time yangu kumuona half brother yangu manje, because baba vangu vaita vakadzi vakawanda zvingosiya vana. But you half brother yangu manje anga agara chizoza kune munhu anonzi Brian, because vaingoza baba venyu vanohura, saka vangosiya vana kwakati. So uyo anga agara ngoza ndine muningi anonzi Brian, handiti. So akabva atoya, haana tomborasika, akabva atongoyabva kuti bamunini muri sei? Ndini Wesley, ndada kuti ndakazokutora. So akatora nevamwe blaza, uyo mwana wabamukuru vangu ainzi Odile. So akabva varonditora pamashops pamukauru paya paChibitenov, varonditora neni padheni, pakumusha padheni. Saka ndadosvika ndofana kaita about 3 days or 1 week. Even half sister yangu anonzi Nicole, half sister yangu yanga itotopowe papo, anga atouyawo achida kuona vana mbuya. Tatoonana papa, mwese bobo apa, tatozivana paya abond ratoapo. So nekuzodzoka padheni manje ndopandakabva ndatanga kudii, ndabva ndatanga kurecover, njirecover. But mukurecover momo, fast forward, ndanda kuita problem ndarecover kufamba. Ndofunga ndandaka around kuzvi 15-16 years again, ndanda kuita problem yemasturbation, handiti. Since ndambokuzwa baba vangu vakachinzi vakaromba, handiti. Varomba inini ndakaiswa pashi pamutariko, ndinakaiswa pamhiko pahoko, kurovererwa hoko. So zvadaro ndobva ndinakuita problem yemasturbation iya unotanga kuona inonzi pornography. Wana pornography, then you masturbate. So zvakatanga at a very very young age. So please, just advice, please, kana uri munhu mukuru, uri mai, uri baba, uri brother, uri sister, uri whoever, please, kana uchifarira kupa vana vako o muzukuru o whoever foni yako, asi mwana uyu ari mwana mudiki, angava mwana ane 16 years zvidzika, please make sure kuti hamuna pornographic material mufoni mako, because that can be the doorway yekuti madhimoni anokwanisa kuuya kuzopinda mwana wako, zvozokonzera maproblems. And so fast forward, problem yemasturbation iya ndakabva ndagara nayo, ndapedza form 6, ndakagumira form 6, handiti. Ndambonoshanda. So namunoshanda nabva basa ndakabva ndasiya, because ndada kustata rimwe business. So pakustata business iroro again, ndakabva ndazona kuti ime zvinhu hazvisi kufamba panapa. So ndaona zvinhu hazvisi kufamba ka, sekuru vaya again, baba,
hanzvadzi yamai vangu, vainise kutapiwa, hanzvadzi yamai vangu. Wakabva ati hafana wangu chi imbofambai, ngatimbofamba bozi ndaiti aindobhirwa muna Jesu saka handidi zvekufamba izvi, but rimwe zuva vanga vafambawo handiti mune zvechivanhu izvi, asi vakabva vanditi mukomana chi huya umbovhenekwawo pamweya. So handiti ndabva ndangoti because at that time ndanga ndatendeuka. This time pavakazondiudza kuti uya umbovhenekwa, ndanga ndatendeuka ndakutopinda Church Ambassador for Christ Ministries muMasvingo. So ndakabva ndatoenda ndanoonekwa. So ndanoonekwa ipapo pakazonzi mukomana uyu atori nespiritual wife. Ane spiritual wife, baba vake vakaromba and stuff. Nanditi akatorera huko zvoti life yake haimbofambi, anofanira kutodi kutodzikinurwa kubva kuzi mweya riri kufambawo muupenyu hwake. That's fine. So ndabva ndafamba ndichifamba mumaprofita mune vechivanhu, ndichitobatsirwa. Even until this day ndiri kubatsirwa, ndichitobatsirwa handiti. Asi however ndiri normal zvangu, musatya, ndiri normal, ndiri fit, ndiri healthy. Kuchechi ndoenda ndakatendeuka, ndinotonamata handiti. Asi however ndichiri kudeliverwa pakunamata, because guys, just because you are born again it doesn't mean kuti zvinhu zvakaitiwa nababa vako kana baba vababa vako back then zvinotokusiyawo, because kune anonzi ma bloodline patterns handiti. Dzimwe mhosva dzakaparwa nemadzitateguru edu dzinokwanisa kutouya kuzokuafectawo iwewe. Ane muonenzwisisa. So I know kuti hanzi there is therefore no condemnation for those who are in Christ Jesus, and for the law of the spirit of life, and it inokurira for the law of sin and what. But guys, as long as pane legalities anokwanisa kuti Satan ashande nemi, guys please batsirwa hai. Usaramba wakagara chinanzi ndonamata, unokwanisa kuzvirasa, please batsirwa. So however ndakaramba zvenichifamba. So pakufamba ndakabva ndasangana nevamwezve sekuru vainzi sekuru Chiraramiro. Sekuru Chiraramiro ndo vamwezve vakabva vanozungudza for sure mukomana uyu atori akagadzirirwa mapfiwa. Agadzirirwa mapfiwa zvanga zvireva kuti mukomana uyu hakwanisi kuita mukadzi. Asingakwanisi kuita mukadzi kudaro, kana kuri kuti aita mukadzi, anokwanisa kuti akaita mukadzi ofa nemimba, oita mukadzi ofa nemimba, because mapfiwa avaiona mumweya anga ari mapfiwa matatu. So hanzi mapfiwa aya zviri kureva kuti akaita mukadzi wokutanga, as either anoti akanyengwa anoramba, o anoroora mukadzi oenda, o anoroora mukadzi oita nhumbu, asi mukadzi uyu anofa nenhumbu iyoyo chete. In fact kwatonzi mukadzi uyu akapinda mumba anofa nenhumbu. So ndo zvakanzi mukomana uyu tofanira tumubatsire, because izvezvi ane nyoka yandiri kuona iri kuuya panhengo pake ichimumwa mbeu dzake handiti. So fast forward takabva taenda idobva tatodi ndanobatsirwa izvezvi masturbation handi ndatova nemakore ndisinga masturbate. Ndatova nemakore ndisinga masturbate, handisisina hangu problem iyoyo. Up until this day ndava fit. Asi guys please let me rekandingozama kungokuudzai guys, life is 100% spiritual. Please accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Kana ukafa, ifa mweya wako wakachengetedzeka. Ifa uchiziva kuti kana ndikafa ndinoenda kunoona Jesu, because no matter how good you are guys, unokwanisa kungofa at any time. And ukafa uri good handiti, hauroyi, hauhuri handiti, haunyepi, hautuki, haubi. As long as usina Jesu uri kungozoenda ku lake of fire or kugehena, as common as we say it.
handiti. And chechitwo, this is kuona kwangu, handisi kutevedzerai, but kuona kwangu, guys, all things constant, handiti chivanhu hachina kushata, guys. I'm not saying enda kwachiri sechitendero, asi ndiri kuti kana une munhu wechivanhu waunoziva anonyatsogona kubatsira panyaya dziri kukunetsa, guys, enda unobatsirwa. Guys, enda unobatsirwa. I know tinokwanisa kunge uchipinda kuchechi, that's fine, that's true. Asi kuti kana uchipinda chechi usingadi chivanhu, enda kuchechi wanyatsoona kuti pastor wako ane simba, prophet, apostle, evangelist, whoever ane simba, anonyatsokuona mumweya, anonyatsokunzwa mumweya, anogona kuoperata mumweya kuti akwanisa kukubatsira. Zviripo nyaya dzekuti hanzi kuitwa murume wechikwambo kana kuitwa mukadzi wechikwambo, those things are 100% real. Please, anokwanisa, kana uchida kubatsirwa, batsirwa veduwe. Usaramba uchinamata, because you can pray amiss. Chechitwo, unokwanisa kunge utori malegalities ausingazivi, unokwanisa kunge une mysteries in the spirit ausingazivi. Please, endai munobatsirwa. Kana usingadi chivanhu, that's fine. Pastor wako make sure ane simba, evangelist, apostle, prophet, make sure ane simba kuti anokwanisa kubatsira. Right now ndavabhozva zvinenge zvichitawo ndifambe ndichigadzirwa, ndichitogadzirisa up until this day, ndichitogadzirisa, but ndava fine. Ndinotenda nenguva yenyu. Please, paSlick Media TV, like, share pamusoro pezvese, subscribe. Mukoma Slick Media TV, ndinotenda newe opportunity. Peace of our Lord and Savior Jesus Christ be with you all. Amen. Yeah, I'm one. Mukati makatakura kurema. Zvishwa mukoma varamba vachiemphasize nyaya yekuti hama dzangu ndinokumbira kuti kana muchikwanisa kusika spiritual guidance, spiritual help, tsvagai anokwanisa kubatsirai, nekuti life is 100% spiritual. There are things that are happening in the spiritual kingdom yekuti kana ukangodzamara warivara paphysical world unogara uri muma-attacks. Tifunge kuti ivo vaifunga kuti it's just a porn addiction. Vasiri kuziva kuti no, pane chikwambo chiri kuuya chichitozoyamwa urume hwavo. Guys, let me know what you think in the comment section, kuti madzidzewo panyaya iyi. Munotowo kudini nyaya yamukoma? Munotowo kudini testimony yamukoma vedu ava? Kana une nyaya yako yaunofunga kuti unoda kushewo nemhuri yeZimbabwe, usakanganwa yandika kubata marunhare, unobatira pa 0777 448 050 0777 448 050. Unondisira message ku WhatsApp osenda voice note rako ikoko. Dzichitifambira zvakanaka, ndikati mhuri yeZimbabwe idzidze, iwane zvainodzidza pazvinhu zviri kuitika, vanhu vabatsirike. Until next time, kozvaza.